Pane mashoko mumadevelopments anoshamisa anobuda achitaurwa nevakomana vekozwa. Vatogara tichitora vaya vanozviti vane kozwa intelligence unit yavo vauya vachifamba vachitaura mashoko aiwa anoshamisa neevidence yavaprovhaidha yekufaiwa kwaitiwa aiwa the Harare provincial chairperson anozivikanwa nenyika yese anonzi Godwills Masemerembwa. Mashoko ashamisa vanhu vanyatso kuona kuti mafactional fights anokutorwa netension zvinenge zvakutombosaunda kuti chinenge chokwadi wani. Sana pana mashoko anobuda togwa panapa nevakomana vekozwa aiwa anoti subscribe or like on the bell icon. Tinoziva kuti the ruling party inokuzama nepainogona napo kuti iminimize matensions kana kuti zvezviitika bato mavo machaotic events. Vanoyamira vachiti the ruling party ZANU-PF Harare provincial chairperson Godwills Masemerembwa has been suspended from the post. He has been suspended for alleged misconduct key among the charges. Vanenge vachiposta tsamba aiwa yake yekufaiwa aiwa yekudzingwa aiwa kana kudemontiwa papost yake the provincial chairperson. Panapa mashoko anoshamisa vanhu zvavakuona kuti aiwa mashoko anenge achingotorwa nevanhu vanenge vachinzi vakomana vari kuexposa mafactional fights kana vakomana opposition vasari kuona chakanaka the ruling party mutungamiri wenyika ari kuita brick by brick aizama kuumba nyika yeZimbabwe. Kana zvinhu zvakadai zvoitika tiona vamwe vanhu vachifaiwa vanhu vatanga kuona maquestions vachifunga kuti saka zvinosombotorwa zvazvatinenge chokwadi. Tonze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pekufaiwa the Harare provincial chairperson anova munhu ane post ihombesa yaisiyana nevakomana veYouth League avava. Tonze mafungiro enyu pinda comment section medu. Musaona subscribe or like and turn on the bell icon.